Welcome to Manas Chibanda YouTube channel, and I'm your host Kelvin Bidot, as always, all the time. So we are in Chitungwiza Unity H, and we are here to interview this guy, an amazing person. The reason why I'm saying an amazing person is that he is very creative and he created his own employment. So Mdarang, murisese. Boze kuti muzigona sei. Bulato. Sandovunza stand yan. Inini ndwa Anton Katakata. Anton Katakata. Right. Inini ndauya panapa, ndamira panapa ndichiona pa business rei. Tingangoti business rei nyika ere. Icho kwadizvo. Saka ndovunza kuti munoita nezvei kana ndakamira panapa ndinenge ndichiona chi. Apa tiri kutengesa ma cell phone accessories. Alright. Ma earphones, ma charger. My USB, ndingirikinzi head acho. Zvese. Everything, even my headphones tinawo. Ndikuona futi zvemagetsi izvi. Aripo my electrical appliances, even my cables acho, my cable emadishi nema keys. Saka vanhu vari kuti zvinhu zvakaoma muno muZimbabwe. Ini ndoda kuziva kuti mukuzvigona sei. Aiwa, zvinhu zvingatokuomera iyo ipfungwa dzako. Pfungwa dzako ndo dzinenge dzakaoma, usingado kushandisa pfungwa. Saka ipfungwa dzemunhu. Pfungwa dzemunhu ndo dzinenge dzakaoma. Zokuti haade kutanga kuzviitira zvinhu zvake. Haadi. Saka ini ndoda kubvunza, makatanga kuitira business iri rini? Business iri ndane nguva. Saka mukura kuti nekuoma kwakaita zvinhu muchiri mubusiness. Ndichirimo mubusiness irori. Hongu handichirimo. Ndane nguva kubvira 2007. 2007? Yes. Hamuna kubvira mambogore pana gore ramakambomira kana? Aiwa, nekuda kwema-economics hardships. Pane imwe nguva yekuti takatombomira tiitawo zvimwewo zvekukiyakiya, but izvo zvema-cell phone accessories tichizonyatsozvitanga inofanira kunge iri 2008. Ndizvo. Saka mukureva kuti kunyange zvinhu zvakaoma makabva madzoka mubusiness. Aiwa, hatirimo. Tirimo ende tikutokura. Tokura tiri mari. Saka ndine mumwe mubvunzo wangu. Bvunzai zvei. Ndinomwe mubvunzo wangu so wandoda kubvunza. Nemaomero akaita zvinhu muno muZimbabwe, kubata dola pazuva imari yakawanda. Ndizvo. Imi pabusiness renyu iri munombobata mari pazuva? Zvazvinonoita manje zvokuti it all depends nekuti ndine capital yangu yakamira sei mazuva yayo. Asi kana ndine staff yakanaka, at average ndingangoti zoni ndogona kubata 20 kana kusvika pa40 pazuva. As a profit. Muruzinzwira. Like we are talking about $20 per day. Yeah. Not all Zimbabweans can say that. I mean, we are talking $20 per day, kubata $20 per day. This was. Not only 20. Not only 20. But you know, exceed. Yeah. Munozachi. Toda kuti vanhu vadzidze. Noti kana vanhu vazhinji vachipfuura pamusika kana vachipfuura panhu pakadai so. Vanongoti zvakadhakwa. Vachishora. Exactly. Munhu ane pfungwa dzokushora. Asi but imimi kana matiudza kuti $20 pabusiness renyu pana munobata $20. Yeah. Imari yakawanda. Aiwa. Havasi maZimbabweans akawanda anotaura mari iyoyo. Saka inini pane imwe question yandoda kubvunza futi. Api ma-challenges amunofesa pabusiness renyu? Tinosangana nema-challenges akawanda. Pamwe pacho challenge yatinosangana nayo kuti patinoitira basa pazi vanhu pari-registered. Toti panobvumidzwa nemutemo even city council. Saka tiri kutengesa zviri kunze kwemutemo illegal vending. Saka isusu tinenge toda kutsvaga means yekuti kana kambani ichinge yakura taunganidza tagona kuunganidza mari toregister kambani yedu kana toregister business rangu business registered. Mapurisa even ndikamaona anitizi amurowe neani. Ndizvozvo. Kana mapurisa akauya kana business yenyu riri registered hapana matambudziko. Ndoenda kusatiza manje because ndichitendera. Saka mukomaka pane mumwe mubvunzo wangu umwe wokupedzisira wandoda kuti mupindure. Ndizvo bvunzai. Munotiwo kudii kune vari kuti muZimbabwe hamuna mabasa? Kuna mabasa zveshuwa hakuzi kunyepa ichokwadi. But tinongoti zvoni munhu unofanira kuva creative. Even ukaona musina mabasa ukatadza kushandisa pfungwa dzako unofa nenzara, unouraya muri nenzara. Saka isusu takatogona kuti hakuna mabasa, chikoro takapasa, ma-certificates ari kokumba, plus nemamwe mafield atakatodzidzirawo senini nditori electrician by profession. But I decided kuti regai ndizviise paside because havisi kubhadhara. Imbomhanyisana nezvinobhadhara. Even kusina mabasa, but izvozvo managing kuchengeta mhuri yangu,
kutenga chikafu nekuzvichengeta even kuchengeta extended family kuchengeta extended family kakuti hama neshamwari mukwanisa kutodziriritira icho kwadi ichocho saka mukureva kuti vanhu vafanira kugarira maoko ka ukagarira maoko nepfungwa unofanira nzara alright muri Zimbabwe ndofunga mazinzira ndina mukoma wangu ani Anthony Gatakata ndina mukoma wangu Anthony ndina mukoma wangu Anthony mazinzira muri Zimbabwe kune vari kuti Zimbabwe hamuna mabasa mukoma Anthony vataura vachiti usagarire pfungwa nemaoko ndozvamataura so create employment, be creative, and I've been your host like always all the time, Kelvin Biriot. For now, lockdown.